Ndinoda kumbokufunza kuti imi munofarira rakanyorovera here kana kuti rakaoma kana kuti chii rakanyatsotota. Ndimi muchimboda rakanyatsoita sei? Zvinobva kuti ranyororedza nani. Bosi pane zvoti ungofarira runyoro usingazivi ranyorodzwa nani kana kuti zvombofamba sei. But munhu unongofanira kungotaura kuti ndiri kuda zvipi inini nekuti appreciatawo kuti mumwe wangu wagona nhasi wadai so tani kungoti hanzi zvinodhipenda. Ndo pamunonetsera ipa munongotanga kungofungidzira zvinhu zvisipo. Iwe chandozama kuti ndofunga unyatsa kuti mukomana anofanira kurinyorovedza ega handiti kuni ndaritotesa ndega ndokwandoda nyatsa kusenda make sure kuti ndapedza basa. Ona zvinoitika ndezvekudai so umwe munhu akaenda mugadheni meme anondiitira fake haadiridze zvakakwana, anoita zvokuti ndinoti rakatota gadheni anonyepa kusasa mvura pamusoro bvete suti yakanyorodza then ndinobaya chimuti changu mugadheni ndobva ndasimudza ndobva ndaona kuti aiwa unyoro hauna kuenda pasi gadheni rangu rakaoma. Ndopepa mwoyo muchiti anoriona rinyoro but hatende ndokunoriona rakanyorova riri nyoro but handitendi nei nekuti ndozati ndafekwa imweni munhu haana kudiridza gadheni aita zvokuti ndimutendera tangoita zvondibuditse mari yangu ndimpe saini pandobayirawo chimuti changu chakareba 2.5 ndobva ndaona kuti mvura yandakamboenda 30 cm haina zvatomboita muri wangu unooma kana maplants angu saka ndokutenderei pakadaro. But inini ndinogona one iwambosvika here ndakanyatsorinyorovedza zvakanaka iwe unomboridiridza zvakanaka.